handizivi kune mwana uyu ari apo unomuziva ana yangu mudzimai akadaro kuti mwana wangu sakafamba wana chokwadi choti mwana wavo ndodaro kabhozi rega nditaure nhau zvayakaita mudzimai ndakagara naye almost 4 years then ndobva tambosiyana ndobva amboenda kumba kwavo nemwe akumuda ndakamutera zvakare akugara panoitwa pemahwani pamusoro panyama dzavo ndakudzokera zvekwaari toda kufambidzana zvakare ndopakandari ndane pamire mushure mekunge ane pamire kudaro izvo umwe wangu ini ndaindomuona tataitanga akakuramudzana futi zvakare achibva abva panzvimbo ipapo ozinyadiri akazoenda nekumapurisa tabva panzvimbo ipapo apo iye akabva panzvimbo ipapo ndobva ndogara kunoitwa kwa kune rimwe area nekweduko ndakaenda ndichindomuona ndane mwana ndane mwana daro so ini ndakandozvitambira ndikatengawo tunhu twangu ndikaendesa kune mwana abva ipapo ndokubva aenda kumusha kwake kwaigara kunyahuku vana vaiuya kumba ndaizvigashira achiuya navo pamahorideyi achivasiya ndirimo mudzimai wandandatora then chakazoita kuti anenge anogumbuka akandifonera vana ari kumba kwangu kwatikitiki ndobati ndiri kuyakotora vana akasvika akaona vana ndiinavo maiyo mudzimai ainge risapozonga achitarisa vana anga asipa angadaidzirwawo nhamo kuchipembere saka watora ati handisi kurara kuno ndaenda nevana ndobvatora vana tanamuperekedza ini yosvika muno marisate tasvika muno marisate mudzimai wangu anga ari akabva afona ndiri kuuya nhasi saka takasangana napaEvergreen akabva ati koimi mazvenda kumba muchizotora vana musina kundiudza chirudzi nofati pakaita kukandirana mawedzi wari wairi vanhu vakadzi mumwe wangu ndobva aramwa navana vozombeya nevana akabva ati handichadzoki nevana inini handazvirambawo nokuti ndiitisheni yakanga aitawo mupfungwa make akatora vana akaenda kwaenda from there aina namutera ndakazotomutera zvakare mwana anzi mwana asita zvakanaka takandosangana tida tifambire programu remwana then ndofari tombotara pachidimbu ipapa iye ndiwo uchizopedzisa zvimwe kwese bhosi inini ndinoti akadaro nekuti munhu aya andakagara naye tichipesana naye chidini most of the time life yake aigara ari yega ndikuzvinzwa saka mubvunzo wangu uri pakuti baba inini mbundiona ndiri chiremba handiti kukushiyedzai pamwe tanzwa kuti ndimi baba vemwana saka ini handichanzwisisi manje kuti imimi ndabvunza ndimi baba vemwana mati menu pamwe tinomboti ndini asi mai ndiangatozivi saka inini manje ndava pakati handichazivi handinokungandibatsirewo neda akuzvonera apa wangangopotererawo
ifotokopi yawo iri pachena. Idanzi kuramba ndimanga avadaro. Yainotikanga. Zvinobvunzwa ere izvi? chiremba ndiwo wachapedza zvose. Saka inini Asi izvi zvinobvunzwa ere izvi zvirapi? Pamusoro inini wandikubvunza ndikubvunzana nababa inini ndiri kuna baba wamaimbonyararai. Saka baba sekufunga kwenyu ropa nderenyu here iri kana kwete? Ndinoti nderangu sezvo ndadaendako. Hamusi kunyatsondipindura because mukati ndinoti sezvo ndaiendako. Munogona kuendako ropa risiri renyu kana kuti imimi nyaya yenyu kuti pamwe takasangana. Chendotaura ka ndechekuti munhu aigara ega manzwa. Saka inini iye ndiye angatozive finally kuti munhu ndandakamira nauyu ari wani. Iya, vakashata. Aiwa, asi vasikana vatoenda navo chatoita kuti titovaziva toti baba vakafanana nemwana. Kuonawo kwavakuitawo vasikana enda ndinonyazotarisa asi vatoti aiwa baba vemwana ndeavo vakafanana nemwana. Pamwe kungofananawo. Handizvandotara kuti zvinhu zvinoitika ndezvekudaika haugone kuzviramba. Anoziva ndimai muronza nyaya ndiri panapa. Anoziva ndimai kuti no munhu ndakasangana naye akandipanga miri ndinhinguru simple. Alright. Mubvunzo wangu ndakuuya futi. Asi pamaka mai aigara nevana asiri wawa. Havasi. Waripiwo? Akaenda kumusha kwavo. Vari kumusha kwavo. Awa ndevamwe futi ava. Yawa. Saka wapa nyaya mwana wangu aiziva. Aiziva. Saka vakanasenga izive zvinonenge kuti pane chimwe chatingaziva kubvunza baba. Aiziva. Inini mungatobvunza inini ndini vachizvipindura nyaya dzangu. Saka muri mukono. Alright. Nyaya yangu iri pakuti Shumba. Ndizvoka. Musataura henyu. Shumba. Nyaya yangu iri pakuti mwana ari kurwara. Ndofunga pamwe makatombodzwa nenhaurwa yacho. Handizivi kuti zvakatangira kupi zvichibva kupi. Handitika. Asi sekuona kwedu mwana nemauriro ake ari kuita sei? Ari kurwara. Kuti ndizoziva kuti makambofamba mumashure here handine hangu nazvo. Inini ndikutangira pano pekuti mwana ari kuita sei? Mwana ari kurwara. Mwana zvaari kurwara, mwana ada kubatsirwa. Mwana zvaada kurapwa. Asi zvakuda musoro wenyu baba newamai. Imimi waridzi vemwana. Moisa musoro pamwe kuti mwana apore. Hamene kuti munozviona sei? Inini hapasha ndoramba kuti munhu aponeka zvinhu zvakanaka. Kuti munhu aite mutano zvinhu zvakanaka. That's good. It's a good idea. Zvinhu zvakangonaka zvakajeka kuti munhu ararame upenyu hwakanaka. Pakanaka ipa. Asi problem ndikunzoti yakatangira kuchikoro. Yemwana. Handisi inini pandakaendako kumba kwavo. Ndikati anondifonera ndimainini vari pakata. Anondifonera. Ndakauya mumabasa muno. Ndowandaona pabasa pavo ndowandotaurira mwana ari kudini? Ari kurwara. Saka zvinoita kuti tizondoenda kune mwana tifambire mwana. Ndikamuti parite. Ndandine chibhasikoro chandaifamba nacho. Ndakasimuka ndokubva ndaenda kumba area kwanogara. Ndichivatira kuti tizonokwenda kumba kunyahuka tese. Ndikasvika ndikavatora baba namai vatakura nemanheru tikaendesvika kumba mareni kwavo. Tasvika mareni kwavo takarara kuseni totamuka tida kundotsvaga vabatsiri kuti mwana aite zviri right.
tikadzoka iwo akakwira marefti tikazokuya ababa neni nemwana tikauya kune vabatsiri mumaraini. Tosvika mumaraini takabatsirwa navaitibatsira taurawa nyaya dzavo, then wadzokera inde vandadzokerawo kuno wakazondidaidza zvakare kuti mwana zvadini kuti zvatanga wanga wari kusaidi kwana baba mudiki uko vari kuikokoyakoya ini ndakati iko chekufambisa handina asi ndirumira chinyi kuti tifambe tisekana namuchemberi wachinzwawo mai angu ari kwapenyu ndaida kuti tiende tisina namuchemberi wachinyatsonzwawo chinyi nhaurwa iripo. Saka ndakatanga ndiroadhileya maitiro avo. Infact wakasvika pakuzonge kuramwa wadzokera ini ndakasvika uko ndofona ndochifona maybe kumaraini kwavo kunonetsawo network sezvo maraini kwangu namba yamainini yanga sikachaite. Tikadzokerera panoita apo paofa tadzoka tatosangana mazofamba sei ndikati ndakauya ndikada kufonera isusu but namba nyakadini yakaramba ramba ana mainini sisi wakadzokera kumba nemwana. By this time nanga ari kumba zvakaitika kuti apakanaka. Then mukugara ndaisombowafonera ndichiranzwa state yemwana but munoona vanhu vakambogarisana do like matwins munombokandana mashoko inezokandana mashoko pafoni handizvidi. Then ndodati no kana yaya kutukana pamafoni kusaidi kwangu inini manje hazviiti. Kana nazorwara maybe uchizotsvaga uyazotsvaga wako no problem. Akazvitaura mashoko aitaura hainini haufiyati but ana basa avo kwandiri. Muzukuru womu ndiye akazvitaura nawo achiita kuda kwakupleasana kuti waunderstandani. Then from there hana kuafonera nhasi nondikondatonzwa kufoni kutoringa ndikakudaira nditori mumunda kwachitoti mwana arwara tiri kwaRusato mungakwanisa kusvika here kumaara. Ndikati okay fine maara kupi kwacho zvikandipa 28 akati pa18 ndikati alright no problem ndautoenda kumba ndotogesa ndosvika ndosangana ndotofamba kuti waya kunoku tondibva nyaya yemwana kuti aite zvakanaka. Alright. Saka imbobvunza naika nemwana tasvika sei pana ndino mungatokwanisa mwana ndiwenyu seso zvekuti handizivi izvo zvatoda bano kati tatoda bano kuti mutiziise kuti amendasi wangu isusu kuziva kwedu baba ndimi handiti chimbobvunzai mwana state yasvika ari isati waziviswa wanyowani pana Melissa masvika sei kuno ndisikuziva ndasvika sei ndazongoona taurisi andazongoona tasvika kuno ndakutobatsirwa chete mazongona masvika kuno makutobatsirwa. Okay. mbunze chii chakaitika iye asvika asingaoni maziso haachaoni asi maziso anga akavhura saka ndozvo zvamunofanira kunge mutobvunza nevana wenyu. chii chachiri kuitika kwauri? Ndikati zvinhu zvakatika kwauri. Okay fine. ndakadonha ndiri kumvura. Ukadonha uri kumvura ukanzwa dzungu? handisiwo ndakadonha sei. kubva ipapo zvadini? Ndiko ndakaona muswe wenyoka ndokanonditora vataenda kune imwe imba yakanaka kwakune vanhu vakanaka. Muswe wenyoka ndovakava vachikutora ubva waenda kune imwe imba yakanaka
Wakuna vanhu vakanaka. Vana vangu vakaita sei? Vanga vari vakadzi navarume. Vanga vari vakadzi navarume. Kwaitwei? Zvaitaura ndasingazvinzwi. Asi waitobika wakatipa raisi nemabhisiketsi nedrink. Papa murume sona vatora bhasiketi vainonochera mushonga vadzoka nemushonga iwowo vaandipa. Asi handizisati akazoenda kupi. Mushonga wakapuwa wakaita sei? Anga watozara bhasiketi. Wainzi uidini? Zvaitaura ndasingazvinzwi. Wakaudzani? Mama. Wakati ameno twakatima. Kubva ipapo kusvika svike panapo bvudzi ranga ari kuona kubva zvakaona vanhu vakwe vauyo vachikupa mishonga kusvika nhasi uno handiziti pane mazuva mangani. Wanga uri kuona here? Handisiri kuona. Asi maziso anga akasvinura? Saka yakusozvo uri kuona? Ndakuona. Uri kuonei? Zvese. Chiri kwezvo? Chiri achi kufamba kwezvo? Kufamba kwezvo. Madziro. Nonzi. No. Okay. mupanzi ndinoti iyo nazvo ndimi baba paasvika infect paasvika kuti timhoresane naye hatinakwanisana because anga kuda kumumhoresa angasi kuona. Saka pandanzwa kuti azobatsirwa kuona ndatofunga kuti pamwe mafanizi futi munzwisisa. Ndatofunga kuti pamwe mafanizi. Saka ndakubvunzawo semi baba wacho unozviona sei? Kana zvinhu zvakadaro ibasa guru rakanaka raitwa. A great job. Ngasamboti rekurapwa rekusaona kwemwana paya paita urwere hwakasimba. Urwere hwakasimba usingazivi kukonzera. Ndisingazivi kumba kwenyume kuna yairapa here. Ndingayepe panguva yandakakura ini. Panguva yandakakura ini ndisingazivi kumashure kusati aberekwa. Panguva yandakakura ini kwakusina kusvika pari nhasi. Hapana aitomboita nezvazvo. Mazazvoita mageneration maruvika panguva ndikuti panguva ndakakura inini handina kunzwa kuti pane munhu airapa pakati apo. Handisingazivi kumashure kwedu kuti kwakavharudzwangu. Right. Inini baba wangu anobva kumoloko Mozambique, Mozambique. Amai wangu ndiko anobva waise uko. Mai nyumi matoripo. Mama wangu ina aripo. Aripo. Vari kumba ndindiri kugara nawo inini. Kwamabva? Ehongu. Hawaoniwo futi. Saka ndizvo zvanga zvanga zvoda kuuya pamwana. Amen. Chii chakaita kuti mhaya nyatadze kuona? Ndipesa paiona. Zvinoitika nezvekudai izvi isusu
mama pakarwara ndandiri kunoku kwandogara uko. Warwara wakatorwa Rwanda achiti maziso anoita problem maziso anona muti. Then wakwanisa kwandooneka namadhokota kwaMutare. Wandooneka namadhokota kwaMutare wakandoita nembigoma kuti maziso awo hachinyatso kutsika dzasafambisa mvura nayo maziso. Then zvadaro izvo kwakauya mamadhokota akauya pari kumusha kwedu ndobva vari kukweza vachidinzi vanospecializa nemaziso. Madhokota aibva kuSouth Africa. Saka waenda ikoko takatora mama dzikanaisa ikoko vari kukweza uko twandoonekwa kuti problem dambuko riri papi. Wasvika kuya uko madhokota akati no mama problem yenyu imimi mune goma. Inini handisi goma chirwere chirudzi. Hanzi tsinga dzenyu dzimwe hadziasvitsi mvura maziso. Takutozvitambira seizvozvo. Then mama wanga asina munhu wekugara naye kumba. Ini ndaigara kuno ndogara kuno ndakatora mama wangu chatakagara. Asi zvakangowamba kuna mai. Zvakatoyawamba kuna mai wangu handisingazii asi iyoyo watanzi madhokota machiremba mataura mama old ages chirwere chogakubata kana kuna vana vadiki chogakubata. Ini handisingazii kuti iproblem ika zviri mudzinza kana zviri papaya handinyasoziva. Inini handisi kuti hangu problem. Ndinoda kunyatsoziva kuti zviri kumbofamba sei handimoni. Ndo zvinhu zvandinoda kuziva. Baba vanyu imimi mati akabva kuMozambique. Baba wangu Rungu. Imimi makazobarirwa muno. Ndakaberekera muno. Baba abva kuMozambique. Namai kuMozambique. Vamwe venyu vari kupi? Ndingati kuno kuarea kuno kundini ndega. Baba vedu tirimo takaberekwa tiri almost 9 but tasara tofa tuma 6 mwapera kufa. Mambo wasara wapenyu vari kuHarare. Ini ndega ndiri kuarea kuno. Asi maipira henyu. Even kana mamusina henyu wairapa asi maipira zvinhu. Kuti rudzi rwedu isusu ana mai waenda kuMuslim waita zvemasadaka ndizvaaita izvozvo. Because pakupera ndingati pagore waita zvemachecha wechimuslim iwavo kuungana wotenga maraisi awo wotenga huku dzawo then wotamba mutambo wawo then vanofara. Ndisingavafana asingazvibvunzi kuti zvinorevei kati zvinofamba sei sei. Okay. Baba venyu anga nechidanho chipi kuMuslims? Anga asina chidanho. Anga asiri mukuru. Aingoita. Ari wani here kana taingozviita paingoya wamwe kuchechi maybe Muslim waigwangoya vashumana navangoita zvinhu zvavo tasadaka dzavo vanongoparara. Saka zviri kuitwa nani izvezvi? Nowadays iko zvozvi takudzika nebvudzi. Iko zvozvi hakuna vanhu vakuenda mumachurches. Zvakuitaita kuti vanhu vakunyanya kuspecialize mumachechi pasi isusu vana isusu generation yacho iri kwacho hakuna tiite izvozvo. Ndikuzvinzwa. Zvine nyaya. Zvine nyaya. Muslims church because mukati makuenda kumachechi
Muslim church, but that culture manje. Isusu hachikwanisi kutaura chokwa chisikaputsuka. Muslims chi. Aiwa ichechi. But isi hatichaendi ikoko. Ini special inini pandiri vanapa. Handiendi kuchechi. Yepe ndikasvikawo pane mapostori ndongopfugama ndongonamatirwa ndiri pamuti unongobvawo handichaiti hatichaiti. Saka toti uyu zvaari kurota raisi resadaka ranga riri kuitwa hazvina combination iri kutaura panyama handisi kuprofitaba titaura panyama tikuonesana kudai soka panogona kuita panoita linkage ipapa because zvavataura kuti taita zvehope dzake dzatauraka kuti zvemaraisi maybe angasi kurotako handizi handisiri kurota ndakadonha vandatotanga kutoona izvozvo tiri kuita izvozvo yake atori mukati mesadaka. Okay. Saka zvichireva kuti angasi kurota. Ndizvo saka zvine linkage. Zvinolingana zvinoenderana. Zvakaona muview yake handizvirambi. Saka manje inini sekufunga kwangu mupfungwa dzangu handisi kuti ndiri kutaura adariva semaonere angu ndiri kuona senge isadaka zvine combination nezvekunetsa mwana. Nenyaya yekuti plus muri marudzi ekuMozambique zvafanana nekuti maMuslims kazhinji vamalaweni maMozambique ndiwo vazhinji vanonyatsa kuziva chiMuslims kuti chinofambiswa sei. Handitika waisangoita njee kuita sadaka njeba. Wainge watone mitemo yavanotoita, watone mitemo yavo yavanotoisa. Zvafanana kuti tikaunza mai apa handiti aripo. Mama wangu aripo. Tikanyatsa kumubvunza anogona kuti tsanangudzira oti explainira kuti zvaifamba sei. Wanga wasina here kabhokisi kaichengeterwa nhumbi dzavo dzababa dzaichengetwa pai. Alright, imimi makamboona dzichiswa pai. Hembe dzavo dzekupfeka dzavaishandisa vachiMuslims. ndine pakudhara vatora kune masutukezi anga ariko ka sekuru wangu inini vanoweza vakagadzirira sutukezi Kabhokisi. kwete kabhokisi kwete sutukezi inoita kuweziwa here mndani. Yes. Munoona rekanditaure ndanasi itoriko chinhu chendinotaura zvacho manzwa munhu aiweza wacho atoripo manzwa saka ndira kuedza kutsanangura kuti zvakafanana nekuti unotora hembe uchiisa mutrangi manzwa changa chakata sort of trangi changa chiri chemapuranga ichi chemapuranga. Yes, izvi ndo bhokisi izvi naimda ndo zvandiri kupinda nazvo inhaurwa yebhokisi. Imimi maiti sutukezi sekushedza kwavo handiti, asi nhaurwa yebhokisi ndo maigara hembe dzavo dzedu dzese especially handiti. Yeah. Ko dzavo idzi dzeonini amese maenda kumaMuslims. Inini pandakakura paitwa zvesadaka hana kuti taenda kumuslimba ndakakura vanhu vaita zvesadaka
asi ndana kuzoenda kumuslim chichi muslim ndinganyepe ndakuziva chachaizvo ana kuzoenda kuchichi muslim aenda ndindara ndara ndiye aita zvake zvemasadaka ake kupera kwagore ita zvemasadaka kuti nekuti ndiye zvangari muslims ndiye muchawa ndiye aiita izvozvo saka ndopatiri kutaura kuti waifanhawo hembe dzavo dzaigara box dzanga dzisingaiswi muchimedero hakusi kutanga manje kuona vanhu vane dare iroro rechichawa manzwisisa hazvisi zvidiki ba manje zvatiri kutaura zvinhu zvihombe mungazvitore seizvi zvakakura semamiriro akaita nyaya yacho dare racho rinenge rakakura dai makanyatsawo mubvunzisisa baba wenyu iyeye anga asina wanin'ine paakauya muno wachita wanga wane wanin'ina zvinowanezvapera kufa wese wakauya wese wachibva kumusha kwako kwaka newanin'ina wavo vanenge vatatu nasekuru wavo vati vese havakusina asi vakafa wese sekuru yanga iri chiyazvadzi yamai here akafa ndiri mudiki asi ndinozvanisire kuti aiwati sekuru akafa ndiri mudiki ma80 saka dzimwe hama dzake idzi dzaakauya nadzidzi hadzina mhuri here dziriko dziriyo paripi vamwe vacho vagara kupenharonga vamwe vacho watobira watova kumozambique ndikwaungara kunendizikuiko aiyo saka munotombobatana muchimboita nechii kwete vari kunoku kuzimbabwe kunoku ndine 2 wandototaura navo hangu pamafoni asi kuti ndakandombosvika ndichimbosiya hope mumapavo ndinganyepa asi zvekutaura kuti mukoma muri kwere kuti hongu ndiripo bo alright tazvinzwa hani ndanga ndichida kungobvunza hainyaya yekungobvunza chete kubvunza kwakanaka tiri kubva papi tichienda papi handidi ndokuti dare redu ribude zvakajeka because chatikuda isusu ndechekuti mwana apa handiti manzwa kuti pangu kubuda zvuma zvaibuda zvichiuya zviri pamwana ipa zvichibuda pamwana maizvidzo kubuda ameno bvunzai meme wabuda zvituma pai mumwiri mangu ukazvisepi zvaingodonha zvega zvakaendii twawaiti tudiki diki vana panzo mana sekuru maribwini aiwa tinofara sekuru maribwini efe kunditani kunishita kwani vachiri pakozi tani matama maribwini maribwini efe chibagokera ndionaba
Kwenye sasa. Ndio ndikuona hiyo. Ndi mzodi. Ai sekuru. Mama kamirira baba vemwana wasvika. Ivo baba vemwana vamati modaidze vauye ndine mashoko nawo. Saka ndiwo baba wasvika vauyawo nemukadzi wavo. Silibe kunyangari. Ndizvozvo. Chakudeka Jensen. Sibyo. Ndizvozvo. Tenepa mana ndine vana ndakakutsanzana ndine ndikufunayo. Mwe mungandibve nkhadi. Ya, zvomutara ndironzo wangu. Mwe ndironzo zvimwe amene mberi. Nazvibva ndine. Mwe vana ndakutsanzana ndine vana ndikufunani sibyo. So ndaona mpulisi zadibwera pano. Swabwera pano kuri kudandaula. Nankera kudandaula siwa kulonga kuna matenda. Matenda abwerera pa mwana. Sibzabwerera pa mwana. Nankera nepanda dzabvunza kuti payo mwanayo ari kuponi ndizvo. Tengwe fe pano tingapate mwana libe bambo. Khali. Senza kwachife pano nasabiki. Sibzo. Lero thangwe madza ridzirga chingerengere ndizvo. Ndingaguma papi bene pari. Ongera maguma bene pari. Odi mwana mumba mudziwa nkhabi. Ya. Mbani? Ndio wangu. So matenda rumudabwera pa mwanayo. Mudambo bzifambira, mudambo zvibva nkhabi. Patakafamba isusu na mai wacho takaenda kuchechi. Papatarwa imwe nyaya yakataurika. Yakataurika nyaya iyi. Isusu hatina kuzoita kuitora serious, kuitora zvakanyanyisa. Taangosiya iri mhepo. Ine vana ndine nyina. Khanya mudalongerwa ko ndiribe ndina thangwe naye. Handine nyina. Ine vana ndinga kulongerani yangu. Sibzoba? Ndio. Ne ndakupasani nguo kufuka kuhalira nechipene nkule ndimwe basi. Sibzo? Ndio. Ibani chikhalani pansi manje ne pampando mwense chibwerani mkhale pansi. Khalirani pansi tione kulonga. Khale ipapo nikwenda kutali. Singaite kutali kupona. Khale ipapo. Si kungabwera kwa mwana. Ne ndimoyo kubva kuda kubatsira. Sibyo? Nadza kuti ningafune kuti ndipase ndofana. Asi ndina moyo kuda kubatsira. Sibyo? Hadzina basa banje kuti wepo unasemba ujisiya ungasemba ujisiya. Peno bzinenge bziri kuna iwe pinango ndo bzauri pinango mbakuloiwa kana kuti ne imwepo mudaitirwa masalamusi kuti murekere kukhala namuyi bza bombom neka kuti murekere kukhala na mkazi bza bombom. Agora handidziwi kuti chanyi nini ngakuze ndini. Mboga wanduza. Mboga wanduza bozi itodamu ndotofuka nezvazo. Itori problema kuru ne kuti ngondo ba. Ndio. Ndi big ida kula da. Problema ine. Yekuti wepo tamwe lilipo. Inde pena mwana za semba dzako akazi wasingafuni mimi. Asiwepo manje. Kuna nkhondo ikhala nyere yechikazi. Kuna nkhondo iri kukutera ya mkazi. Peno kuti mbani mkazi adanyangaziwa kana kuti adanyangaziwa na wabambo wako kana kuti mbo wasekulu. Thangwe
alikukana muya alikufuna mwamuna si wakhangu mulongera kuti agola tichakusizira tichakupasa nonkero bzakuita faninge imwepo mungade kuti uyu wamona ngati khale penango pacho iye ndi anotokusiya wepo ulibe kutsomwesa nene ndikunama ndero changa ndikana ndikunama sekulile niwo manama no inde kutaura kwa kuwirirana si ngale kutaura kwa kuwirirana agora kuna nkhondo ukulu mwanangu so tandashemera iwepo ndiwe bambo kumuyi kwanu kune nkhondo iliko imwepo kumuyi kwanu azvibva kumba kwako kumuyi kwakabaliwa kune nkhondo iliko kulu zvakune nkhondo iliko kulu sikuita nkhondo ya mitombo ya magamba sitokuita nkhondo ya mitombo ya magamba sikuita nkhondo ya mitombo wa wadzviti kwaita nkhondo ya mitombo ya mhonda mazvibva munadziwa nabvima mfundo ndakupinda ndakwenda kubaro ichi vari kuti hadzi kwaita mushonga wemhondoro urimo mukati memusha koita mushonga wemadzviti urimo mukati memusha woita mushonga wemagamba urimo mukati memusha gamba una madziva zvikwambo so kune nkhani madzviti wantu wadamenya nkhondo asi wamenya nkhondo wakamenyera ali dziko lekwako wazvibva zvawanga ali dziko lekwako wadaseferiya asi wane mitombo wadasiya mukati mamuyi mitombo kene ile yaitambo mitombo yekuti wantu wafana unga wakakhalirambo wachikhala wachibudika wachitambo ntchito yafana unga wachishitika ndibzo wachimenya nkhondo wachikuryirani mukati memuyi ndaikupindirira hanzi 1 wakanoenda kunotora zvawakatora asi kwaingewo zviri zvekutora zvekudhifenda musha kana kuti kuya kwatoti ngekuti musha wangu wakavhurika saka ndiri kuvharawo musha kuitira kuti zvinenge zvichiuya zvinge zvichiblokwawo zvichidzoka asi zvanga zviri zvechidzviti ritoriwo dzinza nemadzviti kana kuti ndingati rudzi rwemadzviti rakafanana nekuti tirimenya nkhondo wayi tiri mashona siwekhala msango mtengo ne toti tiri mashona kune mashona mandewere machichi saka iroro ritoriwo rudzi rwemadzviti raiita basa rekungoti rinenge richingoya kurwa hondo harigari mudzimba harigari pai rinenge richigare musango asi pane mpangano daitiwa kumuyi kwanu nasekuru wanu nonkere iwepo urikukhala muzimbabwe dziko lako iwepo nemasambiki tengo toli masambiki ano nonkero pai wako angabudike kwene kule si adasiya pama wache na bambo wacho kupona ndiko kaseko adasiya masambiki nonkero imwepo mudambo endele kuona sekuru yambe kweti thangwera anzi mosha ndei andingazivi ana mudhara andingazivi ana baba kuti zvakafamba sei because pakaakunuka haana zombodzokera kumusha kwayo thangwera adasiya amenya anthu kelele kwene kuti abwere kuno namako mada msemba kupona mai vakarorana munomu adamsembera kuno sipai akabwera ali mphale akaya ari mukomana vakhalira muno nyakhalira muno ali kusanza ntchito muno vatine pano handichahirire masambikisha ndakukhala muno hana kudzafunga kuenda kudzawana wabale wacho akambodzoka kutaura kwavo kwaita wakambodzokera nevaning'ina wavo kudzokera kumusha kwavo ikoko waibva vazodzoka kunoko zvaita vanhu ivava kudhara vaiti wakatenga zvinhu zvavo muno muzimbabwe vachisenza muno wakatenga zvinhu zvavo vaimbodzokera kumusha vadzokera kumusha vodzoka futi muno muzimbabwe kwaya kusenza futi asi pai wako adahirira kanga sekumwe sekulonga kati hanzi baba wako akadzokeka ngani kumusha ndisingazivi inini kubva zvakandibereka inini havana zofira vadzokera bavo ngafune kukubatsirani ine pano ndina chido ndikufuna kukubatsirani mazvibva ndizvozvo
Zvandikufuna kukubatsirai. Asi pai wako iwewe adakoromora namirandu. Pai wako adakoromora akaisiya mirandu kumui. Asiya mirandu kumui. Wadaikoromora wali waphale wangasi. Awa. Azvipa? 1, 2, 3, 4. Arufo. Si wakoromora mphosva ile hawana kudzafuna kuhirira kupi? Kumusha. Kumisasa. Dzawasina kufuna kudzahirira kumisasa. Vavatire gati khalira kupi? Uri kubva ndikulonga. Kana msiku zvibaba. Ndirupanzwa. Ukubaba. Si wakhalira kuno. Sahana dadzafuna wakhalira kupi? Kumba. Thangwe wadatola chintsindiro. Chintsindiro. Mnadzanyira chintsindiro. Ha? Chimvaro Si chakuti ine pano ndakoromora mphosva. Ndibzoka. Asi andichafuni kuti mphosva inge ichinditera. Wazvibva? Nekwa ndakoromora kwene kule. Handichafuni kuti mphosva irambe ichititini. Ichinditera. Wantu asvipe moyo. Wasafunge futi nedzani. Ndezvangu. Wazvibva? Right. Asi mphosva yakakoromora nekuti yakubaba. Wadauraya muntu. Wali wangasi. Arufo. Ora muntu thangwe ndo pakadzaenda kuyagadzirirwa namukhala mankhwala adakoromora kakugorongosa. Kakoromora gamankhwala kugorongosa ndo kwakaenda notola. Aya munatini? Sipa tina magwarida manje. Ndiye gwarida. Gwarida unalidziwa? Na. Barida tingati masoja. Alright. Anokuchengetedza neamba koya president ai. Alright. Masoja. Inde. Mabarida masoja. Mabadha. Alright. Anakoya hai kuti nekulibe muntu anabwera. Sina nyamba mungatumira chintu hachingafiki kunani? Kuna inyi. Azvibva? Alright. So kondo yakwenda nechini. Paya idziwa mapiri racho. Imwepo masala muri mbwa pesi. Munapira nani? Atizivi. Atizivi. Imwepo kana masala ningedari. Munadziwa ere kuti pai bzaita ibzi gorere garega ikapira gorere kareka achipira gorere kareka achipira anakutaura kwaita ne imwepo munadziwa ere taipira. Na, kweti. Asi pai wako angasingapirire. Mama. Papa. Baba waipira waita ndawo zvaita. Inde ndiye ndikulonga papa. Maidziwa kuti ari kupira inyi. Kweti. So nkhani yose yenyamuka bati. Kana yanguka ingabwererane ne muropa lanu. Anditi ropa laje? Ndizvo. Muropa wake. Muropa wake. Sikana wakutera kudari. Mungabzirambe? Ndingazvirambi bozi inini kusaziva ka ndingazvirambe nekudini. Hapana. Asi dai ndichiziva kuti zvakaitwa nanhingi ka. Pano taigona kufamba tichigadzirisa semaitiro matoita kuti udza kudai so. Ndikuuza. Wadabuda warangasi. Pai wako achikuuza kuti dabuda Mozambique. Wadabuda warangati. Wakaro watatu. Wechipatura hana udzafika kuno. Ntombozivi. Dani wakhalipo enango. Ndakuuza zvabuda zvense padecho. Okay. Wazvibva? Si nthawe iripo. Njakuti wantu kuti wadzarekere kuzviziva. Kana mulandu ndakuruma. Thangwa ngwalo wamuna akasari mwamuna kufungira. Wenze. Wazvibva? Hanzi vese vanga vari varume wekuti unyanza kuti ndiri kutarise murume kwete varume wekuita zvekufungidzira. Vanga vari varume shuwa. Mbana yamuti nyanya. Ndingazivagarirawo but inini wakatotibereka ngasina sitereki maningi. Pai wako iwepo mbani aimutokonya. Hapana. Le
ungada undilete indibzenseka ndikubzona neamuntu hwandiba paiwako angasingagumi ba neko munongeza nekachala paiwako ainongezwa nekachala paiwako sezvo inini kuti katana chidayeka uyu sevana nemaitirano akachita vanhu vakuruka hatinaifanga tinge tiri mu so mani nkhondo yauya kwashupa pamwana thangwe kuna nyaya yemumusha mani ndibvisisa kune nkhondo yanetsa so kune nkhondo yeurapi iriko mukati memuyi wenyu imini ndibvisisa so ingasimuke kubuda kubi kumba so bzakuterana nemukhondo mungalonge tenepa kuti kwankusina warapi kwakhaliko so kune nkhondo yamasadaka yaitya sadaka yaitya pasi wambo manchawe yekuti apsakeko biri ya dhinyero zvibvisisa zvaitika gambo kuti apsake kobiri ya dhinyero tawe wakhana mashawe amanjuzu nemunadziwa njuzu wasitsikana kumadzi pakune nkhani iyo yanga iriko pamwe nkhani yamutewe wazvibva so bzinthu bzakuya bzakusakasa pawang'ono mutewe zvese vanonzi vapara mhosva vachinzi tida kuenda kunokumwisa mutewe kana kuti vanenge vaenda vachangamira wanzo kuramba here zvakafanana nokubatiswa padza kana kuti kudii zvezvezvo so munaona darero yapamwana ndibyo habyo kuti usataniki hunenge huliko kushikora mazvibvisisa asi tsvagwezva kuti mfiti ipinde pamwana imhepo izi dzasimuka mukati memusha mazvibva so bziri nkhondo yasimuka mukati mamuyi iyi ndiya usataniki tinagona kuita ko iyi tinaititi anagadzira embani inada dzati anogadzira mbani anozvigona mana wantu anabzigona mutango bweri bakoti ndinagona kugadzira iwepo usina kutenderi ndiwe papa usina kutenderi kuti tife tida kugadzira tangu anagadzira ndiwe ayaenda to mwana aome ndiwe muri wairi mwepo nimwe munaita to mwana atitini mazvibvaka so imwepo mungaitembo mpando tangu murekera kupanda pabodzi mwana angaite angane nematengo muda kuti aseferie kana kuti muri kumufuna mwana tomuda sagadzirisa zvatoya panapa ndofoati zvinonga zvinoita zvakanaka hapano basi kungoronga ndine ngaite kukupatarizanira nini mwanangu no chinoitika chii mukutaura kwenyaya mukutaura kufamba kuita vanhu mumangwana ndokunoita kuti vanhu vaazonyasa zati no isi tinofanira kuti tidai kuti munhu aita zvakanaka bcause kana munhu uri wega uri kwaunonga uri wega haungazvifungi kuti tikajoinana kudai soka tinokuita chinhu chakadai so zvamakutaura imi kuti tinofanira kusafunga kumwe chete tibatsire mwana aite zvakanaka. It's a good idea. Handirambe. Musambo wakumenyana ngaupfure mazvibva. Musambo wakumenyana ngaupfure imboita nezvemwana. Imwombo kana muchidzafunga kumenyana imbo munadzamenyana. Asi mwana apo. Azviraisi. Mabva mbuya. Nenchirwa nawo ndirwe. Benoka. Iwo ndo wanoto. Wakunotaura kunotanzwa kurwa pakuita kukanzana mashoko. Zvinoitisa sekuru kuti tizokanzani mashoko. Baba vane mazwa vanonditaurira zvinhu zvekuda kundirwadzisa pamwana uyu. Baba. Vane kakuda kuti ungakuda kundifikisa zvinhu zvekuti hausati watanga.
Saka zvinhu zvinondirwadza ndakaona situation yemwana ndichifamba ndichinzwa situation yemwana zvinondirwadza. Baba ivo hawadiba vanongoitaura zvinhu zvinondirwadza nguva dzese. Tazvibva asi ndaronga kuti musambo wekumenyana kuti tini. Ine vanoenda tataura. Mungadzataura zvanhu zvenyu sekuti nyangani akadza ndipaya nziso, uye akadza ndititini, akadza ndisupa nabuwe. Asi ndakuudzani basi. Dai chokwadi. Kuti musambo wekumenyana ngaupfure. Handiti kuda kuti mwana apore. Si zvona zvamukushemera menzi. Saka imwepo mano. Munoenda kuyombera wazimu. Munoenda kuwaudza. Ndisanda kuzvigona, ena ndizvigoni manje. Ndozvithu manje zvamunoita, zvamunosuma manje. Tangu hamutazi kuenda kosuma. Izvo ndo zvinthu zvamunofanira kuita. Munofanira kuenda naye iye. Muenda munosuma kuna wasekuru wenyu, kuna baba wako. Mumunzi. Pai mwana ari kurwara. Iwe udambobuda chuma here apa? Padabuda chuma apa? Kwete. Ha! So mwanayo dzari kubuda chuma. Uri utingi nadzo. Chanyi chikuitika ipapa? Zvitondishamisa. Toshamisika kuti munhu akabuda chuma pamwe. Toshamisika. Ekapa chinyi? Ichi munatinyi ichi mbikiza. Muhuro. Waiona? Wakuze kuti mwana adapfekedzwa mbikiza. Uyu. Iwe uri kuti ndisara musishomene iri kuitika pamwana wako. Kwete. Munotinyi napi? Panoitika mashura mapipi paoma. Modekerga motitinyi napi? Hazvinakidzi zvakadai. Saka kuti nkhondo tipese. Iwewe ndonotanga kufudzisa mwana. Enda kuna mai yako. Neine pano handisi kuda watanga ndasvika kuna mai yako. Wazvibva? Ndakuti muende konyengerana meka na mai wako. Akuuze kuti bzaifamba tani. Wazvibva? Pai akambokuuzai kutini malingani na nhoroondo yepamusha. Zvatiri kuona pamwana, zviri kuitika pamwana. Nomukero kudzvona hatisati kuti mwana anabuda chuma chekushena mumwiri weikwambikiza yagorodhi. Muri kutinyi imwepo nayo? Mukuda kufuna kutiitira masaramusiri? Munatinyi nabyo izvozvo? Pai mukuru mungatinyi nabyo kana waona zvakudaro? Imwepo mudamboipfekedzwa chuma mudarara. Kwete. Zvabudei kubona izvo? Wazviona? Mwairatidzirana? Sapa iwe mwana unotinyi nayo? Zvinozonditambudza zvotoshupa. Hazvinakunaka. Because havangati iwo hausitambombopfeka wachi maoko wane wachi. Hausitamboita mari mukawane mari maoko usina kuisenzera. Dani izvozvo zviri kutobwera nekobiri. Dani mwense muri kuti sekuru musazvibvise. Asi munachitika chinhu. Chinhu chakadaro ka. Chinoda kuzikanwa kuti chazofamba sei. Because chinhu chekuti chinongomuka chava mumaoko ka. Chinochiisa. Chinoda kuzikanwa kuti chambofamba sei kuti chiwe chiri mumaoko mangu. Handiti? Saka munafungenyi nazvo? Munafungenyi nazvo? Tinotoda kuti mwana atoite zvakanaka, agaite zvakanaka, ararame upenyu hwakanaka. Ararame upenyu unorarama muwanhu. Kwete kurarama upenyu hwekugara ari munhu ari pabonde. Saka unaenda kuyadzidziswa kuombera mizimu yenyu namai wako. Wati iwe usati wamboombera? Vasati. Ndonodzidziswe kuombera. Mutaure nawasekuru wanu. Uri kubvisisa?
muwaudze nhamo zanu. Handi nhamo ke kushupika kao ndio wazimu wanamirira jinyi mwana handizve mai wako ngakudzidzise mapedza andida kukupasani madziwa kuti muende mukhale kumba kwanu. Muchandibvunza akukupai madziwa aya patrodia uinaye kumba kwako uyu mwanaye mazvibva sikana uri mizimu yemumusha menyu ingafane kuya ichitaura tsandizvita naibvunzisa richini iri mizimu inofana kuya ichitaura fepana asida kubudisa pamizimu ingadzata asekuru ndiaitaniza wantu ndokudziva nekuti zvinofana kuitika ikoko mumakudziro chandi kuda kubvisa pamwanayo ishavire usatanira azvibva ndo zvintu zvandida kubvisa ipa ndo masoko bvunzani kana mune kubvunza mitombo yaita ere kunzi kana zvaita rongekani ini sekuru ndoda kubvunza wakaenda kunopira midzimu dzavo dzacho dzavasikazivi hapana here hondo dzinozosimuka dzavasikazogona? Handiti wari kuti iwo hawazvizivi zvokuti zvaitwa nevana baba wavo kodzi kunyamuka panewe dzishoma kana imwepo muri kuti kune dzinadzonyamuka kudarika dzamukuona dzimwanere zvinoda kuwedzerwe ndikubvunza sekuru nekuti apa zvakutoita kunge zvino muti kadai dzikasimuka sekuru ini nangu semafungira angu ndaikumbira hangu kuti dai zvaibvira mwana uyu aingobatsirwa hake zvipere kana uri mudzimu anaenda kunokumbira kuwazimuwo kumba kwawo uyu mbani asiri ivi anoombera ndiani ani baba wacho pati zvino izvi waripo handitaripo ndiye anoembera ndiye anokumbira kana dziri mhosva anokumbira kuti tiri kubvuma mhosva tisi kuramba handizve imi garai pasi nekukonza pachii pamwana handizve ine pano ndinere ndiite izvozvo kwakutokumbirawo sekuru imi ndimune zione zano kuti panoda kuinzwii ne handiti kumwi kwawo pai wako handiti aikapa chimwarimwari zaidziya chimwarimwari nechokuita mfundani tako kana vata mudakoramira mwari hanzi baba vako iwe anga achinamata chichawo chekuti kana takunamata ienda magedhi apo otarisa kumasareno zota zvimwe zvacho sekuru vanhu vanenge vasisazvizivi vanenge voita vana saka tinoita kutokumbirawo zivo nezano zacho sidaikwakubiza baba hanzi hembe dzaaipfeka dzechichawa dzakaenda kupi handiti pai adamwarira akafa nguo zacho ziri kupi baba akafa ndisipo inini ndandiri masango hazvina basa ndati nguo zacho ziripi dzizoziva dzavaenda kupi asiziva vanada dzitogora hanzi ndiani akadzitora nditotomboziva handisivi komaikoyera mamuna hanzi Kakeje. maichengetera hanzi hembe monaki mwamuna hamuna sutukesi hamuna okesi
Ndibhokese. Ndibhokese. Kuna handinganyepa. Ndiani adadzitora? Ndisingazi nekuti zvakaitika baba wakafa inini ndandiri kubasa. Then ndo ndachizofonerwa musi wa 20 wakafa musi wa 22. Ndazofonerwa musi wa 25 musi wa Christmas. Kwandandiri nitoweke kwangu sina ngopera ngwa yakafa mafoni anga asikwa anga mashumanana. Saka taitoenda pa next door kundofona zvati kumba kuti sese. Saka pandakazotofonerwa zati ababa akusina ngavachisumuka nemudzimai toenda kumba baba wangu atoikwa kudhaya. Adatofusirwa. Yeah. So nguo padzakagoiwa. Padzakagoiwa ndandadzokera futi kubasa futi. Because ndichisenda ndiri guard. Saka ndandiri kubasa. Ndo ndazodzoka kumba kuri kuvanhu anga aparadza hembe dzese. Saka ndisingazivi dzakaenda kupi. Ndida kukutuma. Handiti vana vense muripo? Good. Yeah. Munafonera mubvunzana kuti nguo dzababa dziripi? Dzaipinda nazo kugiresha. Dzaiitisa chiwanhu. Dzaumwari zache sechimuchawazo. Ziri kupona. Mazvibva? Unobvunza wanzako. Tida dzabva mhinduro iyoyo. Sizvere shamwari. Tida kuzvibva kuti dzinaenda kupi? Tida kuziva kuti dziri kupona. Kana kune mwana akadziba. Anadzo. Ziri kupona. Iyo mkazi wane acho echingasi. Right. Wawanda. Anogwa kuti vana 20 anogwa. Wawanda. Uyu nangati pamwe govasiya. Govasiya. Saka mwana wako ayo ngasi manje. Wana. Wana ndira vashomana. E6K. Ndo unodziwa. Wakazi kuwanda kukwense habari. Kana mungai kutamba nacho kutamba chihure. Tifambe. Wanangu E6. Ha? Ya muri mamuda. Lero apa dai batinga kwa mankoma oda titini. Hanzi vakaita zvekuchekerwa here kana kuti zvirimo mumwirimo. Nauchekerwa. Unadziwa kuti masodzera unoita kuputa. Dani ariyo masodzera unoita ndarama. Dani so uda dzara mari so. Unozvidziva? Yeah. Amene mabazwisisa. Hanzi mavhimira munoita vakadzi. Taingariwo mavhimira munoite mari. Haiwa hadai mune mari inotyisa basi. Haurambiwi basi. Angapobude panzepa. Angarambiwa nani? Amen. Ndakudziwa chani. Tinadzazvitaura rimwe zuva. Baribo. Ndibyo. Alright. Tinadzazvitaura rimwe zuva. So chinafuniwa mwana uyu pamui parukara ndizvo. Unofana kusvikiwa. Wafikiwa pamui parukara. Pogadzirwa. Kuitira kuti wenewa vari kumutera vayo ntsikuziya varekere kufika pane mwana. Mazvibvisisa. Asi wepa urekeri kuenda kuyambira kumwe kwako. Unaenda kuyambira mwana yaripo basi. Mazvibva. Kwadzaenda. Asi ndikukumbirawo kuti wasanombere ndisipo pamwana wangu. Hatina kuzira baba. Handiti. Handuri mkazi wacho here? Handiti.
Honaika mai zviri kutaurwa. Pachaenda kunogadzirwa kumba kwenyu kuri kunzi kuendwe kunoti masatani asasvike kumba baba anofanira kunge aripo. Aiwa ndisara izvozvo. Aiwa ndiri kukutsanangurira iwe. Pachaenda kumba kwenyu kuti kuende kugadzirwa masatani asasvike pamba baba anenge aripo. Pachaenda kuona kuti mwana paomberwe zvichidi imimi munenge muriko. Hapana anotakura mwana achienda kunoita kurapa mwana ari ega. Hanzi batanai. Zvenyu zvezvibhakira imbomira. Kuti mwana adini? Apore. Apora mwana muzotanga yenyu kukana. Anewa bakana rini kani. Tangura kurekera upasana mbolo basi. Wangawirira paniki go. Zatopera? Lero kudekera kabzangu torani mutombo kobwera soma zvibvisisa zvatataura mukufamba tani mukufamba tani simukani dzani mukhare mupando mutombo teudati upinde mjibyo. So vananga vaivadza kuti thira namadza kupitsa vava. Ha saka kumui kwako iwepo kune umwe anarora achiramba kandiwe kuna ndeka basi bzinaitika tipaseneyo chekufuka kotora nonango mutombo ikabuwe verapa torani buwe rokupitsa mawacho upinda ubatsire mwana bambopinda ubatsire mwana Suduruka bijana, sudurikira bijana. Suduruka. Ngapsa. Ya, tukitirani manje. Gwengerani imo moti. Bambo ana gwengana kumaya gwengana. Nemetwe mabwe. Afanye mtono. Munasudurukira bijana. Miranton. Ya, pindani. Iwepo mwana unafana kugwengawa imomo. Handidi kushandiska, handidi bzakati. Handidi bzakati. Kale imomo. Tokota uli momo. Tokota. Tukirira ndisuda kusenzeska nebzakati, andisikuda bzakati, andisikuda bzakati. Kutoti ukutsa. Iwe ika uku msoro. Tukirira mani. Aritoramba. Ika uku msoro. Asi uri kuzvida kana. Sai kumpusha patina anoshuka. Kure. Pinda naye mwo, pinda mwo imwo. Wani? Iwe, pinda imwo. Naye. Hata ni mukati manjuzo zvanadzaneta na manjuzo. Edzakaramba vakabhabhulisa ndau manjuzo yananiboneresa. Ena ndabuda zvinawo apa.
Ayana kuti Ndizo zinadzaninyanyira. Kwanza wewe unajuzwika vipinda hivi. Pinda na. Sungila nao. Wewe wikenya hapo. Akutokulisa lila imo. Yepo watangu atogala inango. Ananda neka. Ama, ajin. Gwera. Fukani. Njuzuzi. Ndio wewe apa pakupinda mhepo apa bamboi uyu mhepo ungaisapinde ndanidzikiseni musoro uyu Mhepo tokuda napa. Nesa. Wantu wane usinyi nandi. Ndikufukira hapo. Ira sekuru tukabatsiri. Ngabude mwenemo munenge maiva. Ana nkhondozo zinaona kuti vasinaita zvintu zvekubva. uda kumeliwa na mshongano uda kumeliwa na mshongano Akafuna kuhina. Kana kuchizira yana. Ngaje mukharama. Disana. Afukule. Endani kunzi. Mtorero maji. Mungatsvake pekuikira madza. Mazvibva? Madza angafana kuenda kumuikani. Tangu anyasebenzesa kusamba padziwa bekhabeka. Tingasamba padziwa bekhabeka. Ndibvo. Tingadzamuona futi.
tingati nacho nadziwa nengera nasiri mwenye masikuda mtombo kubera kuna Lakada ndinoona. itafuka wafu isa chingoja kutsogora chichi nadhache nechi chasa ichi ngutonhorya imwe musina kudzaenda kumadzi kwacho mukutonhorya chamulai so pamoyo ningakukumbire padoko ubwere apa tona kuita zvinapera nevana ndiduramba ndakakhala mudari ndikhalira vantu bvisa ichi ikawa nemuri ipeni wangu ukaenda kuboni inoa uri kumui uri kuboni umui ungapate nensimbi unapata mshoro yangu vepo ungataurire akatiisa kutaurira vanenge vasekuru chitongamurani vamwana inanikozi kuti tiitirana naye hatisi kubvida kuti tirandotiikanini amani so bvakunaka zvinakara hazvo takaipa zvensenga zvititini kuzvitaura imwe ndimwe mana razau ndimwe munadziwa kuti wantu wambafamba tani kufika kumiyo kwani ntsizvo batsira tawatsirani mazvibva imwe makudziwa kuti kumuyo kungafikiwa tani kuti kunge kuchisebenziwa totogore sambo topinginura bziya bzekubwereserwa bzire mazvibva so toitambodandato yekuti bzintubzo hazvifaniri kuramba bzichibwerera panyi pamuyi mazvibva toti mwana akhalewo bzinthu bza bhobhora ngokubabva so imwepo nimwe makudziwa kuti zvimbaita tani kuti tifike kumuyi kwani changu basi kufikira kwapinginura mazvibva tifunga ndo ntchito mano ntchito yanu ndapeza wana wano mandibasa ndapeza aiwa tinotenda kuti gado iyo ndapeza asi khani ilipo yekuti kungada kuendiwa kumba kwawo tofika topinginura bziya bzinthu bzekungobweresiwa bziya togadzira kuti vasaramba vachibwerera pamuipo kuramba vachiramba chini pamwana so dzakuna iwo ndegaiwo vacho vachirongekawo vochizivisa kuti hana sekuru imimi ndima akuziva kuti kumba kwacho kunofambwa sei kunosvikwa sei saka zvakwamuri nini semuri so kana kukubva kuendiwa nemwe ndizvo zvose tinenge tiri mungasare rine handiti ndiri kuenda ini musare zvakanaka tingasangane kweneko kana tikuenda nsizvo
Nokuti zvinofana kurondedzerwa zvese. Saka pfungwa dzacho zvinhu zvacho ndandiri kubuda zvinhu zvacho nchidzoka zvandanzwawo zvandadza ndo zvanotaura. Vachiri pamwe? Naiti sekuru wazouya. Zvavauya sekuru vauya vakasangana nababa. Vakapanana mibvunzo yavapanana nababa. Baba hawo pakubvunzwa kwavo mibvunzo yavanga vachibvunzwa handina kuona pane wawaramba kana kuti wanga wachipokana nezvazvo. Mubvunzo mukuru wandatanga kunzwa baba abvunzwa kuti mwana ndewenyu here, baba apindura akati hongu mwana ndewangu. Wepiri mubvunzo wandanzwa uchipiwa baba wabvunzwa nzi baba wenyu wakabva kupi, wakati wakabva kuMozambique. Wakabvunzwa kuti wakauya vari vangani kubva kuMozambique. Zikanzi inini ndinoziva kuti wakauya vari vatatu. Zikanzi no waona kuuya vari vangani? Vari vatatu, wakauya vari 4. Zvavakauya vari 4 hawana kuzodzokako. Nepamusaka pekunoti ikoko wakanga vapara mhosva yekuti wakanga vauraya munhu. Zvavakauraya munhu wakauraya munhu vari 4. Zvavakauraya munhu vari 4. Saka kuti wazodzoko hawana kuzodzoka asi vakatsvaga gamba rekusvika mukati mekunovhara kuvhara mhosva idzi kuti dzisazove dzichibuda pachena kana dzisazove dzichizonzi dzinobuda. Asi chiripo ndechekunoti gamba iri ranga riri kusvibisa moyo kuti wari uko wasavatsvage wari kupi wasazonge wachizvisimudzira musoro. Asi pakadaro pabva pazonzizve baba vako vainamata chechi anzi yemachawa handiti zvavainamata chechi yemachawa wanga vane miko yavo yekuti kana vachienda kunonamata vaienda kunonamatira pageti. Vachinge vanotarisa vanosutama vachiisa mafiga kupi kumavhirenezuva vakasutamira kumavhirenezuva vachinamata. Saka ipapo vainge vari kutonge vachidi vachinge vari kutonge vari kupika miko dzavo vachinge vachidya maraisi nekuuraya huku vachididi. Saka nhasi rino muchiri kuzviita here vana ava vakati so hatitozviziviwo hatitoziva kuti zvakamira sei kana kuti zvinenge zvichiti kudii. Zikanzi kona uiripo baba wako anga asina here kabhokisi kekuchengetera hembe. Baba wamboti aiwa kwanga kune sutukezi yakaita zvekutsetswa yemuti. Zikanzi iwe ndati bhokisi. Zikanzi ashuwa kaliko kakatsetswa shuwa ndokupangidzirai. Zikanzi ndo bhokisi randikutaura iroro une bhokisi here jira kana rei. Zikanzi aiwa ndekemuti. Zikanzi ndo bhokisi randiri kutaura bhokisi iroro rine nhau yekuti yaichengeterwa hembe. Ndobva wabvunzwa zvakare zikanzi hembe dzake dziripi dzaainamata nadzo kumachawa ikoko. Zikanzi nandiziviwo vanzi dai zvaibvira matombonge muchibatana nevamwe wakuru kwauri kana kuti wamwe wako mombobvunza kuti nhai hembe pakafa baba hembe dzababa dzaainamata nadzo dziripi. Zikanzi naye alright ndazvinzwa tichaita kuti tidini tonoti tingazviita sei. Ndokubva apiwazvo imwe taski yekuti munofanirwa kunge muchigadzirisa nhau yengozi mukati memusha wenyu kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Wobva wanzi mukati medzinza renyu mune nhau yekunoti wakatora zvikwambo izvi zvekuvhara wakazvitora kumadzviti kumidzimu yemadzviti iyayi ndo yakavavharira. Saka vatora kumidzimu yemadzviti. Saka chaapo ndechekuti madzviti midzimu iya yemadzviti iya yakuuya ichida kunge ida kushanda ida kurapa pane mwana uyu. Yakunoita senge ingamupangidza zvakasiyana siyana nekuti midzimu yemadzviti iri kufamba nemidzimu yemhondoro nemumvura. Ndokusaka mwana akuita senge anosvika mukati mokunodaidzwa achinzi chiuya tiite masadaka aitwa aya madzviti aya ndo akudaidza pai akudaidza kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kana kuti akudaidzana kuti akokorodza auye kupi kunauye kuita sebira raipirwa riya rakuita senge rakusvika kune mwana achiratidzirwa mushonga. Meno kana pane zvimwe zvandakanganwa alright. Kobva kwanzi zvakare nhasi chaiye kunofanirwa kusvikwa kwaamai awa kwakuri kuitikira masaramusi nhau yechisatanism chiri kuuya kunogara pane mwana. Saka kunofanirwa kuendwa nhasi kunoti kugadziriswe ikoko kudzingwe mweya yemasatanism inge ichipedzwa nyaya iyoyo. Kobva kwanzi kwa baba kunofanirwa kuti waende waombere baba
namai wari pamwe. Pachaenda kunogadzirwa kwamai, baba anenge aripo. Panoenda kuti wori kuenda kunoombera kwa baba, mai anenge aripo. Ndokuti wagone kurapa mwana wawo aite zvakanaka. Ini batereke amene kuti pane zvimwe here kana isusu ana Samanyika ndiwo mataurire asu. Kana pane zvimwe mungoita muitaura. Saka parizerera tine iwo kuti vanhu vari kufamba senyu kuti wasvikeyo kana kuti hazviri kubudirira ba iwo ndo ane rizere. Zvekuti ranzi mapihwa gumbeza 1 ndoda kularirwa ndoda kufukwa. Saka hanzi mungoita mupete kule. Vanhu vari kutoenda. Ndanzwa ushona kuna sekuru pete kule. Chekubvunza sandanacho.